Mabridgio ati iye haasi kunzwa mushe, aratidza muviri wake uri covered in masports. Ataura zvakare akati vedwe haisi bleaching iyi asi ndechimwewo chirwere. Aedza kuexplaina akapedzisira angokundikana kuzvinhu zvesainzi kaizvi. Mabridgio munoti anga achatigona here chirungu ichi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatelicious wati iye chirwere ichi chiri related kuzvirwere zvebonde. Ati mamwe masymptoms esyphilis anobuda akadai. Vezi celebs vabva vangoti muri kuwanza yakadaro hakuna mafuta akadai. Please pfekai masokisi kana iwo mabhutisi chaiwo. Vamwewo vane maonero avo akasiyana. Vati ivo maybe akashinirwa arara nemunhu wemunhu. It looks like isitsito. Sorry zvako Mabridgio. So isitsito zvainoitiwa dzimwe nguva tinoita kufesi chete. Chekungoti murume kana akangokutarisa ahwe achiboikana. Then pamwe pacho chinosprota muviri wese. The purpose is to make you unattractive. Vamwe vanoita mamota kunzvimbo dzakawanda idzo dzinonyanyoshandiswa ka nemurume wacho kuitira kuti murume angokusema angokusiya. Asi hatisi kuziva kuti ndo mafindi-fuva here ano aimbiwa nevakomana kana kuti chii chiri kuitika. But kune vamwewo vanonyatsonzwisisa nyaya dzekubleacha idzi, ma long term effects acho anogona kubuda akadai. Unogona kuita maskin cancers nezvimwe zvakadaro depending nemachemicals awanga uchishandisa. Iyi problem yekuda kuti munhu angotsvuka akura kunge mengo guys, hazviri kudaro wongoibva nekuti wakura full maturity. Aiwa regai kudaro. Ende Mabridgio anga asikafaniri kumbouya papublic achitaura nyaya dzakadai. Dene angomirawo asvika pakupora. Asati ye munhu wevanhu guys agone kushinga akangogara kunonzichi akangogara kumba asingatauri nesu. Bleaching inokonzeresa makidney problems. Ngambomira skin color yake idzoke. Give time to your skin to heal. Wakutsva musikana iko zvino zvoita kunge tiri kutamba asi zvimwe izvika dei wambomira. Mabridgio also confirmed kuti asima acids asina C. Ataura kuti akaposta mamwe test results akaitwa kumadoctors. Zvimwe zvese guys zvatiri kufungira musikana kaari kuSouth Africa akatonoona maspecialist achibva abatsirwa. So haana kugona kutiudza kuti chii asi ati ndijairei ndakadai. So handisi kuzombozviviga or anything. Ndichauya ndiri sezvandiri, zvichapora nekufamba kwenguva. So guys vanozivawo vakamboitawo maproblems akadai so vedu vebatsiraiwo Mabridgio awane kupora. Kana muchiziva kuti zvinorapwa ngenyi kupi sei, kana muchizivawo vanogona kumushandira, aiwa rekomendai musikana because hazvisi kugiva guys, hazvisi kugiva zvachose.